vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo mukoma, chandiudzawo pano, it is because ndine secret yangu iyo yandiinayo. It is quite interesting times that we are living in, and chazvakanakira ndechekuti even though ndakatadza zvangu, but all things that are hidden they are coming into light. Vanhu havo havasi kuzviona, but pane zviri kutoitika munyika yemweya. Ndokusaka dzimwe nguva muchizongonzwa dzimwe nyaya dzekuti munoshamisika kuti what is really going on in this world. So zvakaitikawo kwandiri mukoma ndezvekudai so: amai vangu vainge vari munhu vainamata zvisingaiti, saka vakabva vachizotanga kushandira vamwe overseer ivavo vainge vaine mwoyo wakanaka. Saka overseer ava vainge vaine mwana wavo uyo akazoitawo mufundisi. Saka ndakabva ndachizotanga kuwirirana naye, ndokubva ndachizotanga kumushandira. Saka pandainge ndava kumushandira ndo pandakazomuwanikidza one day achidya nyama yemunhu mukoma. Akatondiudza kutoti yainge iri nyama yemunhu zvekuti iyewo dai kwanga kuri kunzi ainge asina kuzokasikawo kufa achizamawo kuzadzikisa mhiko dzake, ininiwo ndikazokanganisawo dzangu mhiko. Zvimwe kudai kutaura kudai tingadai titoriwo pane maprofeti mamwe anotoverengwa munyika kunzi kuna profeti nhingi, because iye akadzidza nevamwe profeti vacho. Saka vakabva vachizotanga kuwirirana apo pavainge vakamboenda kumheri kwemakungwa. Pavakazodzoka anoti iye ndipo pavakabva vachizomuudza kuti vainge vakasarudzwa kuti vange vachizova part of the occultic kingdom in Zim, but ivo vachishanda vari kudivi reChristianity. Zviya zvekuti munhu anenge achiita zveChristianity but anenge aine kwake kwaanenge akarerekera, achiunza mamwe madoctrine muchechi awo anozokonzeresa kuti vanhu vasazonzwa kuda kunamata Mwari, vaonese kunge mafaro akanaka chaizvo kudarika kunamata Mwari. Saka ndo yainge iri misheni yavo ivavo. Saka iyewo manje pandakazomubata achidya nyama yemunhu panguva iyoyo, he was going through that initiation ceremony. So nekuda kwekuti ndainge ndamuwanikidza achidya nyama, akabva atonditi zvinotoreva kutoti ndinofanira kutoti ndige ndichitovaudza, ivo ndivo vachandiudza zvekuita. But akagara atondiudza kuti chii chainge chakaitika painitiation yacho paakazoenda kuNigeria Prophet TB pavainge vachiri vapenyu akanonamatirwa. I don't want to say that maybe vainge vari munhu waMwari kana kuti inini I never met him, but chaakangondiudza ndechekuti akatoendako kuNigeria akanonamatirwa, including napastor vacho ivavo vandiri kutaura nezvavo, kutoti ivo he is part of that occultic kingdom. Vakanzi vanofanira kuti vange vachipinda muno muZimbabwe vachipinza iyoyo occultism, but inenge yakahwanda ichiita sekunge Christianity. Mukomana shi ndichirekodha kudai ndatoona munhu angoti mve pawindo apo. So zvakazoitika mukomana shi ndezvekudai so ndakazoendeswa kwavari, vakandiignore munoziva during that meeting, vachiita sekunge vainge vangori vaviri, ivo nemurume uyo wandainge ndabata achidya nyama yemunhu. Takazototi tava kutoenda ndopavakazonditi iwe uzotenga ring inodhura chaizvo, kana watenga ring iyoyo uzouya nayo panapa, kana kuri kunzi unenge usingakwanise unongopa shamwari yako achauya nayo pano ndozoinamatira. Be blessed my son. Saka ndakachizotenga ring. Mushure mekunge ndatenga ring yainge ichidhura chaizvo, ndikabva ndachizomupa ndokubva achizoenda nayo kuna profeti vaya vakanoinamatira. That is when my own initiation started. Zvechokwadi nerimwe zuva sezvandainge ndakaudzwa kuti pane vamwe varume vachazongoya kuzonditora. Varume ava vakauya mukomanashi, vainge vaine imwe double cab yavo yavainge vainayo, vose vari 4 vainge vakapfeka masutu. Vakabva vazonditi ndinge ndichipinda mumotikari. Ndakapinda mumotikari muya vainge vakaita kundibata sekunge ndainge ndatova nhapwa yavo, asi zvose izvozvo ndainge ndakazviudzwa kuti ndo zvainge zvichazoitika kuitira kuti ndinge ndichizokwanisa
kuzopindawo muclub yacho iyoyo. Ndakabva ndachizoendeswa kune imwe imba iyo iriko kuMount Pleasant. Imba iyoyo mukoma hautombofungidziri kuti pamba pekuti panotosvika vanhu vane mari dzavo. Yakangoitawo zvayo imba yacho, but ndipo panogara umwe wacho anoitwa mukuru weoccultism yacho yemuno muZimbabwe. Mukoma ndakabva ndachizotorwa ndokubva ndazoendeswa kune imwe room. Muroom umu ndakabva ndaona mainge muine mazai 3. Ndikabva ndanzi ndinge ndichisarudza zai iro randainge ndichida. Saka painge paine zai rainge rakaita rewhite, paine rimwe zai rainge rakaita rebrown, then rimwe racho ndo rainge riri reblack. Saka ndakabva ndachizosarudza rainge riri renormal brown, ndokubva ndatora zai riya ndikabva ndanzi ndinge ndichiriputsa. Zai iri mushure mekunge ndariputsa ndo pakabva pachizongobuda kamwe kamhuka. Kamhuka aka pakakabuda mukoma kakabva katanga kukambaira. Kwakakazoenda kamhuka kaya handitombozivi kuti kakabva kaenda kupi. Ndakabva ndachizotorwa zvino ndikabva ndachizoendeswa mune imwe room. Muroom umu mune rimwe ziglazi iri mukoma rakakura zvekuti rinokavha madziro ose. Saka muglazi umu ndo mandakabva ndachizoratidzwa manje mukadzi uyo wandaifanira kuti ndinge ndichizoshandisa pamhiko dzangu. Ndikabva ndaudzwa kuti kana kuri kunzi ndikatadza kumushandisa mukadzi iye pamhiko dzangu kuti ndinge ndichizokwanisa kuwanawo masimba, like masimba ekuprofita, masimba ekuporesa. It depends nemasacrifices ako. That is why kuine vamwe vekuti munongovaona pamasocial media chavanenge vachingogona kuprofita chete, ivavo vanenge vasina kukwanisa kunyatsokuzadzikisa mhiko dzacho. Saka ini nekudawo kubatsira vanhu ndakabva ndazviudza kuti kunyangwe hangu zvikanzi ndinenge ndajoina izvozvo zvesatanism, but at least kana ndichibatsira vanhu zvinenge zviri nani. Ndichitaura kudaro mukoma kwainge kutori nekamwe kalight ako kainge kachinditeverera ndichiita zvose zvandainge ndichida kuita kuzonosvika ndichizosangana naye musikana uya. Musikana uyu pandakasangana naye ndakabva ndamupfimba. Chavainge vasina kundiudza ndechekuti musikana uyu aitovawo munhu ainge achinamata. Saka iye mukunamata kwake ainge atori nemisheni yake yaainge akapiwa asingatozvizivi kuti atori nemisheni yaakapiwa yekuti each and every time paanomuka pakati peusiku achitanga kunamata iye anenge achitoparadza kingdom yacho iyoyo yedarkness, even though asina maspiritual encounters kana kuti mavisions aainge achisangana nawo, but iye minamato yake yainge ichitokonzeresa. Ndakamupfimba ndokubva andiramba, but ndakaramba ndichingomuteverera musikana uyu. Era yakazoitika paari ndeyekuti ainge ava munhu ainge abvawo zera, ainge ava kushuvirawo kuroorwa zvichingomunetsa mumweya nemundangariro kuti ko indava ndichinamata but still ndisiri kukwanisa kuwanawo murume uyo anoti anoda kundiroora. Saka ivo sezvo vainge vachitozviziva kuti ndoshuvirowo dzake idzodzo, ndakabva ndatongomuataka saizvozvo. Ndikabva ndatomuudza kuti shungu dzangu dzainge dzisiri dzekumukanganisa sezvo iye kunyange zvake ainge abvezera but ainge asina kana kumbogara akakanganisika kana kurara nemunhurume. Saka ndakatomuvimbisa ndikabva ndati inini ndinoda kukuroora. Zvandinoda kubva kwauri ndezvekuti just introduce me either kuna amai kana kuti baba, even one of your relatives. Akabva ati amai vangu hazviiti asi ndinokwanisa kuenda newe kuna sekuru vangu. Ndokubva tachizoenda kuna sekuru vake, hanzvadzi yaamai vake. Vakafara kani. At that time apo pazvakazivikanwa kuti musikana uyu ndainge ndava kuita sekunge ndainge ndava kumuhwina, ndipo apo pandakabva ndachizopiwa motikari. Ndakangonzi enda unotora motikari. Zvechokwadi ndakaenda kudealership kwava kunotora motikari mukoma yainge yakanaka kwazvo. Ndikabva ndachizoenda naye kuna sekuru vake. Sekuru vacho vainge vari munhu vainge vachidawo zvinhu. Vakangoti vachingoona motikari yandakasvika pamba pavo ndichidhiraivha zvekare nemari iyo yandakazovapa, kwava kutanga kunyengerera muzukuru wavo kuti ange achibvuma kufambidzana neni. Iye akafara kwazvo akatenda Mwari, akati Mwari ingawani makanaka. This was worth waiting for. Ndaienda naye kunzvimbo dzakasiyana siyana sezvandainge ndakaudzwa neve occult club yacho iyoyo kuti mune zvose izvo zvandinoita ndinofanira kuti ndinge ndichiavoida kuita sekunge ndinenge ndichida kurara naye, nekuti ndozvaainge akavenga izvozvo. Ainge achitarisira kuti mushure mekunge azochata ndo pazvinozoitika. So I was proving to her
that I was quite a gentleman, ndainamata naye, asi ndaiti mukunonamata naye ndaipota ndichipuruzira ring iya. Ring iyi manje ndiyo yaizobloka minamato yake pashoma nepashoma, ichibloka minamato yake zvekuti mukomanashi even though ainge ari munhu ainge achinamata hake, asi dzimwe nguva ndaizotomisa pamiidzo. Ndakachovha mukoma kuzonosvika nguva iya iyo yandainge ndakapiwa yazodarikira. Ndainge ndakanzi kana ukamukoniwa musikana uyu zvinoreva izvo kuti amai vako vanofanira kuti vange vachizofa. Saka ndakazotadza kuzadzikisa mhiko dzacho. Iniwo ndaifunga kuti zvose zvandainge ndapiwa, mari dzose dzandainge ndapiwa, upfumi hwose uhwo hwandakaita panguva yacho iyoyo pandakafambidzana naye musikana iyeye hwainge huchazova hwangu kweupenyu hwangu hwose. But ndainge ndisingazivi kuti Satani haana chemahara chete kwaari mushana, nothing else. Mukomanashi ndakatorerwa zvose zvandainge ndiinazvo. Chakaitika ndechekuti nerimwe zuva ndakatoti zvangu ndichidriva ndichienda kuAvondale, ndokubva ndatongokaruka patongosvika vamwe varume ava mapurisa havo maCID, asi vanotoziva zvavo mamwe madhiri ose awo anoitwa neOccult Club iyoyo. Vakangosvika mukoma ndokubva vatondibloka motikari yandainge ndichidriva kumberi, vakabva vatonditi buruka shamwari. Havana kana zvakawanda zvavakataura neni, vakabva vanditi motikari iyi it has been reported as stolen. Saka it's either tava kuenda newe kupolice station kana kuti what do you choose. Ndokubva ndati ndinokumbira hangu kuti munge muchindisiya, asi motikari iyi handina kuiba. Mukoma ndakatorerwa zvose. Vakaramba kuti ndinge ndichitora kunyangwe nechikwama changu, vakaramba kuti ndinge ndichichitora chikwama icho chandainge ndasiya mumotikari. They took everything including chitupa changu. Ndakatorerwa everything mukoma. Apa ndainge ndatombopiwa imba, ndakasvika pakunogara kumusha, zvinhu zvaoma, kuzonosvika ndichizouyawo kunoku kuSouth Africa. So ndakatadzawo kuzadzikisa mhiko. Ndakangofungidzirawo kuti sezvo ndainge ndatadza kuzadzikisawo mhiko dzacho zvainge zvatongovharana, amai vangu vakazoshayika sezvandainge ndakaudzwa kuti if I fail kuzadzikisa mhiko amai vangu vainge vachazoshayika. But at the same time apo pakafa amai vangu ndakafara ndichifungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndichazobatsirwawo navo vanhu vaya vainge vakandipinza mune zvinhu izvozvo zveSatanism. But kutaura chokwadi mukoma ndakati ndichida kunozama kunofonera Prophet vaya mafone numbers avo kuita sekunge ndakablokwa here, like I don't even understand, because ndaitoti kunyangwe ndikashandisa rimwe sim card mafoni avo anenge asingatombopindi zvachose. Apa WhatsApp iyo inenge ichingoti invite only. So mukoma ndo zvandakasanganawo nazvo izvozvo. Kana mukaposta nyaya yangu ndisiviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Yambiro yangu ndeyekuti kana kuri kunziwo unenge uri muchechi umo maunenge uri, sometimes you need to know kutoti chechi iyoyo dzimwe nguva vacho vanenge vakatanga chechi iyoyo vanenge vakatoita zvekutorombera chechi yacho iyoyo. So it does not mean kuti each and every church that you see and go to inenge ina Mwari mukati. Vamwe vacho havatombobhilivhi muna Mwari zvachose. Ring iya iyo yandainge ndakanzi ndinge ndichitenga, ring iyoyo kusvika pari nhasi handitombozivi kuti iripi. Kunoko hangu kuSouth Africa handisi munhu anotambudzika zvake. I have a nice job, kuchechi hangu ndinoenda, and chinokonzeresa kuti ndige ndichiwedzera nekusimba pakunamata it is because zvinhu zvandakasangana nazvo, ma spiritual encounters andakasangana nawo. Ndinongokurudzirawo vanhu kuti namatai, ngatinamatei, ende kana monamata munhu ngaanamate nemwoyo wake wose. Dambudziko ravapo nderekuti vazhinji vava kukoshesa mari kudarikidza zvimwe zvinhu zvose. Kana mukaposta nyaya yangu ndisiviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section.
Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 24 years ekuberekwa. Nyaya iyi yakaitika apo pandainge ndichiri ne16 years. So mukomana achi ndakabatsirawo boyfriend yangu kuba kurobha imwe shop. Boyfriend yangu uyu aita kuhijeka uye zvekare nearmed robbery, saka akamboenda kujeri mushure mekunge vahijeka umwe musoja vakabva vakasika vabatwa. So mushure mekunge vabatwa ndokubva achizoenda akanovharirwa, then ndokubva achizodzoka. Paakadzoka ndopaakabva achizondiudza kuti kwainge kuine kwatainge tichifanira kuti tinge tichienda. Ndokubva taenda from Harare tikaenda kuKwekwe nemamwe mafriends ake, ndokubva vachizonorobha imwe shop, asi akabva achizoshayika zvake soon after that. Saka paakazofa mukoma, inini ndainge ndiine mari iyo yaainge andibatisa. Mari iyoyo mukoma ainge akati izvi zvekuba ainge ava kusada kuzviita, akabva anditi ndikuda kukuroora. So mari yaakandisiya ndiinayo ipapo paakazofa mukoma yainge iri $1.7. Saka iniwo paakafa handina kuzomboenda kunoudza vabereki vake kuti ndainge ndiine mari yandainge ndiinayo. First of all, ndakatya kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kana kuzosungwa, since mari iyoyo vainge vakatoiba pane imwe shop. So mari iyoyo mukoma ndakabva ndazongoichengetesawo amai vangu. Ndo mari yandakazoshandisa kuti ndinge ndichizokwanisa kuaplayawo passport, ndokubva ndachizouyawo hangu kuno kuSouth Africa. But ndakazouya kuno kuSouth Africa later on after tatombotenderedza mari iyoyo naamai vangu. Nanhasi uno amai vangu vatori nekashop kavo ako katakatanga nemari yacho iyoyo yandakavapa. So nyaya iripo ndeyekuti ndinotambudzwawo nemadzikirira. Munoziva mune rimwe voice note iro ramakamboposta panapa, izvo zvainge zvichiita umwe murume uyo akabatwa nemadzikirira. Ndo zvandinongoita izvozvo almost on a daily basis. Kana kuri kunzi ndikangorara ndiri ndega chete, ndinotambudzwa nemadzikirira usiku hwose, ndenge ndisitomborina kana zororo. So ndauya pano ndikudawo help. Murume uyo dzimwe nguva ndinomurota. Pandinomurota iye anenge achingoti naiwe kumari yangu, naiwe mari yangu, ko mari yangu wakaisa kupi? Saka iwewe kana wakadya mari yangu iwewe namai vako, zvinoreva kuti wava mukadzi wangu. Pandinozomuka mukoma ndinobva ndatoona kutoti ndinenge ndichitoita sekunge munhu abva mukurara nemunhukadzi. Dzimwe nguva ndiriko kuhope ikoko ndinokwanisa kungomurota achindifarira achinditi mari yangu wakadya kaiwewo mari yangu, saka ndini ndakupa nhumbu iyo yauinayo. Ndobva ndazvara. Pandinozvara mwana uyo wacho anenge achiita kutyisa, zvimwe zvekuti anenge asingatarisike. Ndinopepuka ndichiita kurohwa nehana, ndichitya, ndichidedera nekutya. So ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma, ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we.